ndakapindura murume wangu waisoni machoteka kuti andibudiro pachena nekuti akandisiya kwegore ne11 months. Chikomana tisinganonoke andibudire pachena namukadzi wako masikati ano. Aiwa pachena pagara pari kugara kuti ndakatokupamba kana kugara makoko. Sinangura murume. Nyaya iko ndekuti ndiri ndakambotwara. Kaurisai baba. Yobva ndapinda muchipatara. Zvidaro ndakataura vana mazvitezvara nenyaya dzevana. Vanamba mandapanara nenyaya dzechikoro. Sanwa. Kupendwa. Kupendwa isitulati asitokufundisa zvakutaura. Imwe. Kutaurise manje. Right, chikomana muno mutoda vanhu kutaza hamuna jeri. La aivaruka arikutondinzwa. Saka ndozvatoda vanhu varume vamwe. Right, chitaura chinzi. Nyaya iripo ndeyekuda isu. Ini mukadzi wangu uyu ndagara naye kukwekwe. Chishanda zvangu kukwekwe ndondimba yandoshandira. Saka gore randakauya ndimbogadzisawo mabasa epamusha panyamaropa ndokumba ndokumusha. Ndakavhunika gumbo. Ndavhunika gumbo. Ndakapava neishu yevana yechikoro. Kuti nditi nine vana vandikwanise kuvatransfera. Ndakafira nenyaya yekuti kuchikoro kwaidiwa mari yemabig look pamadhiza panga pane covid paya. Ndo vandataura natsanga. Vanowanda dziyani mudzimai. Vakati tano manje kwanyamaropa pasari kumunyowana. Ndanotsanga ndinoda ndikuti vana vaende chikoro. Chero kwamango kundiwanira chizvinhu. Ini taura nechi nemakuru vechikoro. Kwanise kuti vana vangu vaende chikoro. Ngano hapana kuipa tsamu nemadokoro. Mhuri yenyu inenge yoya unongo kumusha. Yogarawo papi. Yogarawo paruzero. Haufita ningi mai vanenge vatambanuka vanenge wawanawo munhu wagere naye padhuze. Sinzi mwana wangu achigara naye mwana wangu mwangu angasipanga kutozvezvi. Zvingopinda pinda mumabasa makokota. Zvadaro paya ndobvawana nzvimbo pamutumba. Vana vangu ndobvaya kunurwa ndanga kuenda pamutumba kuchikoro. Mudzimai wangu akatanga kugara kupi kumba kwavo. Atanga kugara kumba kwavo kuya. Inini ndobva ndati no. Mazuva zvakungowanda kuri kumba kwenyu kokumbawo zvingano kumba kwenyu ndandigara. Because hakuna network. Ida kuti nditaura nasisi wangu uri kuSouth. Chazonzi kuti nditumire mari kwanise kuwana passport. Nezvawave ndinda kufunga kuti sei kungoshanda ndiri kupi ndiri kuSouth. Ndavana. Ngerano. Zvamanguronga hapana kuipa. Ndova ndambotaura inini na baba ndinanoma ini andizoti tizonge ndine zvibinge kumberi. Mhuri yangu inachikuira tigarewo kumba. Zvikanzi manje apa baba zvikutondiremerawo. Ini ndikataura munhu yavanyane naapa. Baba manje muri kuti munopfurirwa here nemwana. Zvikanzi anoto zvitoripo baba. Zvikanzi ramangu ndakanyarara. Zvisinei muchipatara mene ndakabuda ndikationa hanzvadzi yangu ndikaenda kuHarare. Ndikasvika kuHarare ikoko ndichazonzi ava anasisi vangu vakabatikana kuti dzikwangu zadzabatikana vanhu vekuti ndandakuisirwa meseji namai vandiri kuchipatara ndikitoforward tatezva ndoshona dzandakuzonichi mwana wenyu shiva kurati mwana wangu wakusenda mameseji mai yako ndomuroi enda ndikuuza mai yako muroi ona izvo zvazokuvhunisa chigumbu manje uchachiona ini ndakuita yese yese awo mapakanaka zvisinewo ini ndiwo ndakagara ndofunga kuHarare muzamaranda rikabawo ndofunga rumwe wangu anyimotiona no iwe kana usina plasta ita uye kuno sinzi une vanhu vako unoshanda navo iwe unenge uchingomonita basa rako chifambo chiwanawo cheuviri anoti okay nofana katokuenda kuti razokera kwetu usanyanyotozvikava uyu haana kuti atozobuda kuzokera chikumbawo time yese iyoyo angachigara ari kupi ari kumba kwavo ini nditezvara muzamaranda zvingowati nombaba izvi nini handichaziviwo ndikafonera tsama ndakataura nyaya dzevana chikoro notsa zvino manje ndini pababa handina simba chazigoza mai vanenge vari backup nechi nevanasikana sava ndidii nanoti zvitoripo samari akambinga kutomba yakweko wauya kuno kumba wasvika kwasiya kwamira sei kumba kuri rai kwanyamaropa here kuri rai indoti ndiri kuya kuno kuti kamba ndikuona hanomunechi ndondikuona mumba mundoti imimi nyara wanda nditaure
anda kumisa kuzokontinua nekuti yama vari kunyepa zvese zvavakutaura vakatipoka gumbu muna 2021 chimirai vakunyepa ndazvinzwa kontinyai right ndadaro paya ndopakauya kuzvanzi anondoda kutengesa chii ndodatengesa zvinhu zvamwa ndovane mari passport ngati anondiziva kuti ndiwe uchitengesa ndomungaiva nemakapenda ndotengesa but mapuraisi aitaura nomaikonana nechi nemakapenda aya ande ndobvadzokera fukuno kumusha akaenda upi zvisinei ini tete hanzvadzi yangu inini yakasvika pakuti ano zvinhu zvinowanikwa wane vana vatatu ndichiva zvisio kuno kumuchembera akataura kuti zvisima zvisho ndakasvika pakuti ninoona manje nini problem nanayo ndikamari kandawana akarika nditsvage chistand tikati mutsvaka madziwa ndikaona kuti no manje madziwa kune kuraziva kuti kusati wanyanitsora business zvishooneka kuti mutuma chinditsvagira kuti mbona unokonfirma kuti mwana achakonda zvisho akauya kuno kune munin'ina wakanogara kuno katombera mazuva ari kuno kandika achitobva kumba kwavo achiuya kuno kwete achibva paruseva pangu kwete aitobva kumba kwavo zvishuwawo akawana stand yaya andi awana stand yaya zvishuwa ndakauya kuno infact ndakaipeya through ecocash kune mulizuva pasi ndatodhaivhitwa nemunhu anochengeta pamba pemunhu wache ndikataura nechindivarizve stand ndikatenga stand yaya andi zvishuwa ndakaivaka ndikasvikawo paisendekuzvitsopa chipimba zvino mashoko akazenga abuda ndoakandizengeo ndidzora masura mukadzi akazongonditi anobatogona ndivakira chi andivakira pekugara ufuiine stand ndakati ano ndikawana pekuti ndichivakewo chimba choto sinzogumura muradai ndogona kuzoto ndikaisoka naivhini maloji ndozowanawo chi mari kuti vana vangu vakundinyone chinedzidzo vana vangu vachiri vadiko ini chigara papi paruseva pamusha ndano manje ukatonigona ndakatozenda kutonzwa maine maumwe kuti kunzwa pane kwamuri kuvaka nekudini nekudini manje mukadzi ari kutotaura kuti imba ikangopera ichechi handitombona kuona kana ndonzi bonga rikwandire kwamachoteri inda kutoenda dzangu ndiri pa ndomapanzwa saka indadaro pandipanakati apa ndikunyandira yaona ini rekandiite mabreak handi uko sadombo akati inini nyaya dzenyu bhosi pamba pakazimba kungoitika makunakuna akangowanda kudaiso muchembera kuti ndaona chijira chitsvuku chekosuedai akashedzwa nasabhuku akauya akabvumba ndezvake inini panapa inini handina rugare kuda kuti ndiite ndidzikamise musha handiti ndikaona ndikati no izvi zvinhu zvikaizvi zvichapisa zvaita se zvaita kuti ini mai yangu waite se vatsakatiswe nekuda kwewanamati ini sabhuku ndoba akati no akandifonera ndirikweku mushure menge sadombati ini ndazvisarenda pachitaurikana nechinhu ichi chachaonekwa pamba sabhuku ndoba akanditi imbosvika kuno ndikati anopanizvinhu asandane mari pandakazoya kuno ndoba akanditi nawe panapa ndekudaiso vatezo raita se vakambondivinga kumba sinzi ndakati nini izi nhau idzi dzingadzingwe dziri mumaoko mangu sinzi uyatichi asarenda saka inini chandakuita ndechekuti iwewe vatezo rakaruta kudai chivadada mari dzavo vanogoda kuda mari dzavo dzerora iwo mwana wavo vakatora vagere naye mwana wangu inini havasi kutsikara pano pamusha vagere navo kupi kumba kwavo saka ndikubhadhara chii saka baba vane ungwaro ndopa vakapasimba mwana wamai kuti uchenda unogara kupi kwachakonda izvo zvanditombozivi kuno kakauya sei ndakazomudza munzi ari kugara kwachakonda akaisa flo nechine dhoo mapanzwisisa ndapanzwisisa uchikuda mukadzi inini apa zvinhu zvitori pachena kuti mudzimai hatondivi inini mukadzi handichadi yes vamsakapei zvandataura ndizvozvo mazvinzwisi haana rudo inini ndakavhunika gumbu dzamara inini haana kana kumupa kana rudo pakuti kundipepa kana kudii kwewo wavhunika gumbu iwewe wakazenge wapora warikavha wakazenge wakuronga zvokuvaka naye kuno kusei usingamuda ndo zvandiri kuti inini handiti shona yakazotaura kuti inini imba irikamuzama ndangoipedzisa handombodi kuona kana chinhu chinonzi chi chokwamachozvikuinkluda inini nyaraya madare 1 kai zviri kuinkluda inini wachokwamachoteka right iwe chibvisa nawo yekuti zvoni wavhunika gumbo ukamuregerera kudhara ukatumira mari kuti muvake imba mumwe chete taura iwe reason isiri yenu reason ndeyekuti inini uyu musha imba yanga isiri yekuti inini ndogarapo ndoda kuti niive nechiuviri chekuti ndikwanise kutikavu iso vanhu vanogarapo vachidai ini ndigere nemhuri yangu papi kana uchida imwe mvura tinayo
Zvinonzi vakapinda mukata. Apa mupachokwa. Aiwa, Zvekutanga handina kumupepa enda ikonomuona kupindura. Aiwa zvatongopera zvanaka. Vandaitonopepa. Mbavoni chitoenda. Munomudari ndomuripisai. Ndakutaura kana sauzitaura imari wangu haisi. Bodora. Fugama. Tanga watibvunza kuti munoita sei tokutaurira. Unofugama apa utaura reason yawarambira mukadzi wako uchitaurisa. Pamusoro yaseko. Akamuta akakuwara anogona here kufugama. Gumbo racho kana usingakwanisi unongotaurira zvikwanisi. Alright. Chitaura uri ipapo chipe mukadzi wako shere. Chandakurambira ndechekuti ini hauna rudo neni, haudi hama dzangu unonanga mai vangu roi. Neni wacho uchinditonda karomba. Kana muchimi muda kudu wakachira mizoti muna nama. Baba vari kupi? Baba tawe kunyara. Alright. Ndani munezwa makashata muka. Nesi. Mwachika nesi. Nemunopadza apa. Aita someone India. Ine panza munonyora zvamuka. Someone upanana someone wakatulwa. Chimwe asi kuendesa vana kuchikoro kana kuchengeta vana. Vana vakagara. Vari kupi? Vana ndavasiya kubasa vanoita zvekuimba kumushosi. Waenda zvinhu. Ndamunooni. Ndamupuwa someone. Yeshamachita vana. Akananda kana kuchengeta. Vasochengeta, wachengeta 1 ECD anotumira mari namedhemu mwana iyeyo. Ndotenga chikafu chemwana yonzi pote muchumba musakambuya vati vanozodya. Mwana ndo yachitotaura saizvokunamai 2 hours vanozvionera vakura pomwana. Kasodhevana. Izvaika. Nyaya yevana iri nyaya yobata bata. Ndochibva. Ndakava nawo panze nyaya yevana. Mwana tozokaropa vakanimiririra. Wadaidzirwa kushamba vachidziva vaende kumwanachoka guku hapana mari. Ndakatenderera kumashopu tichitopema kuti tirapise mwana wamai vaisoplas. Saka ichokwadi chautaura kuti mwana havasi kutenderwa zvichokwadi amai vakatodzungaira kushamba kutitendera kushamba voita sei. Saka dai chiri pamvura ita pamwana. Baba havasi. Ndakaenda kushamba ichinorapisa mwana kufanira kuitirwa neapo. Oh. Vaite mapepa. Vaite mapepa nyaya ipameka. Ine muno kumana kutema mapepa kushope. Baba.